kubata. Nyaya yako kushaka mshonga pomwana. Nyaya yako yekushandisa mshonga yakaipa kumwana komana. Saka yoka balita ndipo kupata na mankani sika ndode. Kana yo uchizviziva kuti auna kubata uine nharo. Sika tsvimbo tone kuti zvinopera sei. Samba manja. Chigeza maoko. Samba bongo. Geza kuti. Dia. Samba bongo. Geza kuti. Yeah, sumuka. Sumuka. Jamba tsvimbo umire kuseri tsvimbo. Jamba tsvimbo umire kuseri tsvimbo. Choda chomo mako. Bisa zvimo umwe mako. Saka iwewe wairega kundudza kuti tikuenda kwa Tasvu. Isabhoindudza. Wairega kundudza kuti ana ndo zvavai. Ngone chara pade. Ngoma chicha makabarira. Mwana wangu ndogara. Maizere kuti anofamba na mshonga. Maimbozviziva here kuti paanofamba anogara aine mushonga wanenge ainawo? Kwete Sekuru. Saka Tasha kutaura kuti ane simba rakadarika rangu. Ndo zvaari kutaura. Toda kuti umbosvedza akomana. Vambotamba naye Tashu. Ndo zvandiri kukutaurira. Chikudzosera muhomwe maunegara. Akomana anenge achimbomuona ngororawo. Tomboedzana tomboona kuti ndiani mukuru yene. Kana akandikurira asi anenge ambozvizivawo. Shende. Ndio. Wako nitumwa. Wesa kupi dumwa rako? Ndadzosera mari negara. Muona imwe ngani. Muruona mimi hama dzacho nyaya iripo. Kana ni imari mushe. Nyaya yenyu haipere mushe haipere zvakanaka. Na uyu mudachoka patana naye. Apa yangana mankwara naye. Apa akutobeja aminangu mankwara asi afuna dabwere pano kwa naye afika lini. Hanzi nyaya haipere zvakanaka. Munhu muchaenda mberi naye ende munhu ane mishonga yakaipa atosiya imwe mishonga kumba akauya neimwe asi panapa paasvikira Sekuru haona achibudirira. Akutoda kubeja zvino kwa ine mwana mwanobva. Akutoda kutobheja zvino kuna Sekuru Tasvu uri mwana mudiki ndizvo here? Muisire hata. Ndakumuza kuti iye tuntu akataifuna kutuma pano tumono muisire hata. Hanzi wada kukuudza kuti iwo tunhu twako twaunoshandisa tunhu tudiki. Tunotumwa tofamba nato borosa. Tunhu twaunotokwanisa kufamba nato muhomwe, tunofamba turi muhomwe, tunokwana muhomwe. Tunoti agarire hata iyo ndakumuonesa. Sekuru wada kuti ugarire hata iyi muonesani. Tunoti twaura pachitako tofuna kuti bwere tuchenda tunoti tumbwera. Sekuru wada kuti uonesani nawo kuti twakomana twakuti achona twauri kutaura kuti tuwe. Sekuru wada kuona kuti tunouya here hatuuye here kana kuti chichaitika.
Ngani kuchitika hapa kwira gomodedzera kumusha kumusasa ndiana pisa moto uye afuna kupisa moto pano tasva kuda kudzima moto sobi yake Sekuru autonakidzwa nazvo kuti kwira mudenga ushedzera kumusha gorino kushafuta moto wacho murumboona here asi panapa manje pana Sekuru Tasvu ndipo pamunoratidzana moto yese ende moto yacho ichabvira panapa. ona idzi zvifaka zvamushonga izvi uri kuona kana fodya iyoyo yaoneka uchiti mushonga fodya iyoyo nawe faka mankhwara haisi fodya mushonga mukafara muri kunzwa here mashoko ndokona faka ukaike panemba basi ukaike bwere muikire pakarire ine ndichita kuti apiriwe. Sekuru vanoita kunakidzwa kune munhu anenge achiramba wewe saka munhu ndowanika aita Sekuru vachanakidzwa zvakanyanya nenhau yako iyoyo. Kana wazara pano hapasina chachomboita hapana tukashoka unombosandukawo unombobhidhirika usimabhidhiriki wayaya kana mazuku chosabafu agara agara paya ngakare pahata chigara pahata parutaura naSekuru chigara pahata parutaura naSekuru chigara ticheza mafara ekumarizira chitaura tonosingapedzere Sekuru time titaure mashoko gara pahata gara pahata gara pahata gara pahata kutya Sekuru kuti anenge akabata Sekuru unozoti magetsi muregerere muzvikuru amuregerere kunyara uko munhu mukuru kuti anenge atora nguva aita zvinhu zvine chishamiso mukurarama. iwe panda pandi ufuna kugarapo hausi kuda kugara era gara pana ndakagara Sekuru. okay tingamarize tembo apa ndafuna kukupasa mankhwara anga manje kuti upite katenga zvako zvinoita zviri kumuyi ubwerese nawe izvi zvaifamba nazvo Sekuru havasi kuda kupedza time newe pari zvinhu vakuchikupa mushonga wokuti unoenda unotora wega mushonga wako uri kumba kwete zvauya nazvo izvi ubwere nazvikuru zvacho uye nezvihombe zvacho zvauri kutaura zvihombe ukumva nzuro tiri kunzwana tikuwira nerudzuro Ndinozvinzwa Sekuru. apa wafikira pambindo paranyabezi apa pari zvinhu zvawasvikira pamukuru wemukono yen'anga kana ukambavasana kuti ndangoti nyabezi mwono ngorayazonza tipitani kwatasvu tasoche ndini kana wakanzwa kana tumwe tun'anga turi kubudikira twakawanda vanototi endai kwaSekuru Tasvu achiona ndiva zvinenge zvatadzwa nedzimwe n'anga dzechidiki dzese n'anga dzacho dzinotokudzai kuti endai kwaSekuru Tasvu ukamba kana matenda asokoneza tipitai kwatasvu wakanzwa kana urwere hwanetsa zvemhando ipi unonzwa uchinzi endai kwaSekuru Tasvu ukanzwa kuti fiti yarura zvamufuna kuchiita wakanzwa kuti muroyi arura zvekusvika pauri kusvika apa unonzi endai kwaSekuru Tasvu Sekuru Tasvu achiona ndiva Tasvu anokumarizira Sekuru Tasvu anokupedzera apo chiri nambakani apa chine nharo tombotarisa kuti muchandipa simba rokuti ndiene zvimwe here apa pandomboti mandikuriwa hanzi muchine nharo here ya ndichiri nenharo nokuti handisandava ndinounza zvimwe ari bwino iri munano makani ndowandifuna Sekuru muna nenharo ndowanenge vachitodawo asi kaniwo ndireva kuti pamwe pachitarina tambara awiri asi nhau yako yandoda kungokuudza ndeyekuti nhau wani yandokuda kukuudza ndeyekuti pamba hapafe pakaita machongwe maviri paita tambara mumozi panoita jongwe rimwe chete apa tsopano ndine tambara ndokurira apa pari zvinezvi izvezvi Sekuru ndo jongwe riri kuchema pari zvinezvi ndine Tasvu ndikurira ndo Sekuru Tasvu ari kurira wakanza kuti kuna Sekuru Tasvu ndo Sekuru Tasvu vanhu vakubwera nazvinhu zvavo vanhu amba zvinango motokari dzadabwera atikani kugeza tichani panapa vazhinji vari kuuya kuzosarenda mishonga yavo panapa pato nemota dzakawanda dzimwe dziri kubva kwaMutare dzimwe Bulawayo kunanalala panzi dzine zvinhu zvadzinazvo pari zvinezvi zvinoda kutobviswa naSekuru Tasvu zvabva unotora vega pakwavo umva pana uri kunzwa mashoko ataura ya azvinzwa nditongoti mandikura nokuti ndima chimwe nechimwe chine chikuriri chacheni mandikura nokuti ndinda yakumba kwenyu kana kabora mumwe kwako urati kabora mumwe kwako uchita tambara
Asi sekuru akayamba kwa kumba kwako iyo ndio ucharamba uchirira here ndio uchata jongwe. Na miko nemiko dzine mikisana. Apa pana pane miko dzenyu dzamukamikisa dzine vamwe kuti muda kutoa kuti mudzimuru wakurisa mataura muda mukuru waro. Pangu nditoro mukuru nditechiwa. Kondochiwa kwese. Kostika se. Saka ndati chikuriri chine chikuriri chachiwa. Ayo sekuru endai kumba kwake kwachero. Ndakona kusikisai. vanamuna Vana vadika na banda. Handa kuti pano makagadzira mandikurira. Ini sekuru mimi endai kumba kwake kwachero kuda kuona kuti anokusikisa ere. Ndo ati njani.